Arona kandura. Kandura sembutsi. Arona kandura. Upenyu hwangu hwakadimburwa panzi. Baba. Musikana wamuri kuona uyu ari kubuda apa uyu muzukuru wekwasitole kana kuti mwana wemukwasha kwasitole. Zvino apa pamuri kuona achitaura apa ari kutaura akasuswa kana kuti akagarwa nemhepo iri kutaura kuti kwanzi ini ndinonzi Amos Manenga ndakaurayiwa mumusha mwasitole. Saka barara mhanya rese ramuri kuona iri nevanhu vari kumhanyiswa vachinzi simukai garai tomukai mhanyai mundotinha mombe imhuri yekwasitole iri kutinhwa nemusikana uyu akagarwa nemhepo achiti ndiripei. Izvi zvose zviri kuitikira mumusha mwamanhenga. Tiri mumusha mwamanhenga muri kuripwa ngozi iyi. So takazotaura nababa Manhenga tikataura nehama dzose muchiitiko ichochi tichida kunzwa nekunzwisisa kuti zvakambofamba sei kuti zvisvike apa. Asi nekuda kwekureba kwakaita nyaya yedu nevhidhiyo redu richabuda muzvikamu kana kuti maepisodes part 1 part 2 part 3 zvichienderana nekuti ichagumira papi. Asi nhasi uno tichatanga nekumbokupai zvanga zvichiitika zuva rakaripwa ngozi racho. Pafunction yacho iyoyo ndo zvatiri kutanga kukupai tichizodaro kusvika tapedza kusvika tasvika kuna vana madzibaba madzibaba anonzi madzibaba Jeremiah vari kunzi ndo vakakonzera kuti mweya uyu ubude usvike pakuzoripwa zuva ranhasi. Ngatipindei muchirongwa chedu chezuva ranhasi. Amai vangu vanoita Abel Chindunga. Yaya yangu yakatangira inini pandiri panapa pamusukuru wasumwana kwasitole pandakagara panapa pamusukuru ndakaurayiwa naAron kunzvimbo yeHarare. Ndiko kwakandiuraya ndobva ndazobuda panapa ndichitaura. Tatova nemakore akawanda ndichitaura. Asi ndakazosvika ndidaenda kumba kwangu. Ndobva taenda kwamutoro baba varipi. Ndipo pandakasvika pamba kwavo. Zveshuwa ndakataura ndikati baba anotaura ndima kaenda neni kai ndiwe wanga waripo. Ndikataura wakati ine ndiwe ndikataura kuti ndini Amos Manenga ndinonzi baba wangu vanonzi Charles Manenga. Ndicho wakataura kuti mukoma wangu asi akafa ende akatama kwamutoko akaenda kumacheki. Zvadaro takazouya kuno kumacheki nemhuri yekwasitole. Ndo pakazoya vanhu vanga vakawanda ndizvo ka vanhu vanga vakawanda. Ndo pandakasangana pamba ndichitaura izvozvo. Kwasitole ndakabva ndazotema mutemo wangu wandakatema. Zvadaro takazofamba tichitsvaga amai. Amai ndivo taitsvaga. Asi amai vangu vakashaiwa. Amai vangu vaigara kwaMurewa mukarakate village. Pashopa
ndaitambira kwamapfumo ukoko waigara asi vakati mai vako hativazivi. Mai vangu vainzi Abel Chindunga vakati hativazivi mai vangu. Nyaya yamai ikangogara vadi yakadaro zvobva zvadei zvapera kuzosvika patiri nhasi ndokwamaningo zvikwati kumanhii ndosaka muchingoona ndiri panapa nhasi ndinoona kwamaningo ndakaitwa musango. Mai vangu nababa vangu havana mbogara nguva refu havana. Mai vangu vakangobva ngondiregedza kunonzi kuregedzerwa kana sekuru ndakuenda kunoshava aronekwa vakandicheka arona akandura sembudzi arona akandura upenyu hwangu hwakadimburwa panzira. Zvinofadza sekuti mhuri yekwamanhenga yakaunganira kuti mwana ari kuuya asi ndakuya ndichimushaka nekuda kwemhuri yekwasitoro arona yakandura ndiparadza kugara ndaitodawo kutoita vabereki vangu zvakanaka asi upenyu hwakadimburwa panzira. Nhasi ndauya nemhuri yekwasitoro kuti ndidzoke mumusha mangu. Noti nhoroondo yangu ndapedza ndakumbomirawo kunana baba kana mune zvimwe pamusoro regai nditende Mwari nemukana uno ndipo watisvitsa nhasi. Zveshuwa zviri kutaurwa nemwana Aaron naAmos Maninga wakasvika kumba kwamutoko nasabhuku wedu chinoda kutaura senhoroondo munandiregerera. Sabhuku wangu ndokumbira kuti musimuke zvishoma wako ava ndiwo sabhuku wanga ndo pavakasvikira kusvika wazosvika pamba. Wasvika pamba wakandishedza ndikaenda pavari wakandiudza maringe nemafambiro wanga waita. Mwana Amos ndo paakasvika kugara pasi akati ndasvika panapa dzangu padande kutsvaga mupano takataura newekwaStore hatina kunge tapokana takataura newekwaStore tikawirirana kuti tizobve kumusha tichiuya kuno kumacheki nedheti tikataurirana mari yokufambisa wakatipa kusvika tasvika pano. Nyaya yemwana uyu yakatora nguva. Chakaita kuti nyaya itore nguva ndechekuti taitsvaga kwaakaberekwa nokuti toziva kuti it's a long process kuti kana munhu aurawa apondwa aenda pasi anozosvika pakuchemwa kwamai waripo pano zvinodiwa pandingo kwamai nokuti mwana haanhongwe munhu haanhongwe zvezvo kuti tatongora munhu ari kungotaura apa ndiri mutokosori tangonhonga munhu achifamba apa andivasaka ava zvinhu zvakaoma. Mombe kana yakadanga pangwinini ndinoshedzera mavhileji akapoteredza kuno ndine mombe iri kunomuridza mombe uya kana kuti ndinoshedzera pati munhu haanhongwe hatikwanise takatisa hatikwanise kutambira mwana kuti tisina kuona kwamai vake taita satiri kuramba but isi tinoti ngozi haide kudimburira inoda kufamba nenzira yacho chaiyo. Imwe nguva kwaStore vaiona sekunge isisu tiri kutovaomesera nokuti vanhu vangu vari padambudziko but kwete haidi kudimburira inoda kufamba nenzira kwayo kusvika masvika pokuti shuwa takatsika dzimwe nzvimbo tasati tasvika kwaChindunga kuti takusvika tikaunganidza family yakanga yakawanda tikazama kutsvaga zvinhu zvikaramba tikabvapo tikamboronga tomboona vamwe nomafoni vanenge vachiita zvekuzwa nana Mukosa Njera ukinyanga tikaronga inini muupenyu hwangu panapa handisati ndasvika pakanga yesi nauyo ngozi yakatisha pang'anga. Chataida isusu taiziva kuti kwaStore vane chakabata kuti mwana wavo ari kutaura kuti akaurawa nababa uye mwana wedu but isusu tatisina chakabata ndino taitsvaga kuti kana taona isusu chokubata isusu semhuri yekwamanhenga
tofambira mberi. Ndezvazvo kuti mwana uyu anga akangotaura kuti mai wangu achibva watooneka uri kwasekuru pamwe dei chief tisina kuzombosvika nguva yakadai dei zvakatopera chi kutara. But waenda uko taenda kwaMukotsa njira pana zvakataura Mukotsa njira akati no, imimi mukatambira mhuri iyi mukatambira mwana wakabhadhara. Mwana ari kotsvaga vamwe nekuti akauraya vanhu vatatu, ari kotsvaga vamwe vachiva futi vachiita sei vachibhadhara. Saka tati i long process. WeKwaSitole ngatirege kuti nhasi izvo zvadai tiri panapa zvapera, hazvina kupera. Patichati isisu basa rapera ndo patichazotora mutumbi wemwana wedu nomutoo werudzi wekwedu tichimuradzika timusiya kana tatambire pfuma yenyu tongogara chete kuti tatambira pfuma toparadza pfuma mwana wedu ari musanga. Saka kubva zuva rokutanga patakataura nyaya iyi ndakataura neWeKwaSitole ndikati WeKwaSitole munoziva here kuti muchazochema mwana iyeyu. WeKwaSitole hawana kuramba wakati hongu tinozviziva tiri pano. Zvese zvamangotaura tiri pano taifamba tisingapesani taifamba tichiwirirana. Saka ndiri kuti inini ndinokufamba kwenguva vana Sabhuku naChief vari pano tichino basa kana kuti muchino basa baba. Nokuti mai manje tisati tasvika kumacheto kunyaya iyi tichitori kwekutangira. Ticharamba tichibatana neWeKwaSitole kusvika tikuti WeKwaSitole wakabhadhara nhasi. But ziva kuti tichazokubatai tichizochema mwana. Kana makuchema imimi kana kunzi kune vatatu vairi variko imimi wechitatu. Zvakuda kuti pakuchema munhu muchange mabatana madai haisi Sitole ega. Yakuchemwa as a group. Watoita zvinhu mwana wetu tomutora tomuisa mumusha. Handiti tiri kunzwanana. Saka tinofanira kuramba tichibatana kwete kungoti izvo tabhatana aiwa zvapera zvakomana zvapera. Mweya uyo unogona kuzokunetsai mukata zvekuchema zvikara. Tiri kuti ipa patambo inenge dziri chifunyohe zvamambokuona kudzidza kwenyu zvinogona kunge zvadzikama nekuda kuti zvatonhosa zvishoma. But patozochema munhu uyu zvaita sei zvapera. Ndinotenda iwe Amos kana kuri kwokuti wanhawa watenda kuti wauda kuti wasunungure nokuti WeKwaSitole kubhadhara ngozi patiri kuita muno musha kwamanhenga. Hakuna wekwamanhenga akauya kwekuti we mundibhadhare. Ndinodzokera futi mubvunzo wandakambokubvunza pekutanga. Mashinga here mhuri yeKwaSitole kuti mubhadhare ngozi? Kubhadhara ngozi hakunakidzi. Ndofunga baba Sitole ndaimbokupai muenzaniso. Ukwedu wangu wakakuru wangu aripo pakabata ngozi yachibanda. Iyi yakatoreruka iyi. Ndikabvunzwa naamai pakaita ngozi yachibanda wakanga vari kumusha kwedu ndinope kuti makaonei. Ndiudzei makaonei. Right, zvakaoma. Ngozi yachibanda yanga yakaoma. Yanga isina kuti ihanzvadzi. Yanga isina kuti nditete. Yanga isina kuti ndibaba. Yanga isina kuti wese wati naked. Yanga yakaoma. Dei izvozvi zvemakadai somese musina kuita sei? Musina kupfeka. Pasina akapfeka. But kuti iyi yanga yakareruka. Nechikonzo chekuti tifura tichiwirirana. Zvatiri kuwirirana kudaro ngatirambe tino mweya upi? Tino mweya uyoyo. Isisi hatisi kuita kumanikidza kuti WeKwaSitole tozoti. But nokuda kwemamira akaita zvinhu. Tichazochema mwana uyo weKwaSitole. Tikuzvitaura futi chizvidzokerera. Hazvina kupera nhasi wana baba. Hazvina kupera nhasi wana amai. Tichazochema mwana uyu. But tichazochema wabatana nevamwe wakaita sei wakabasina kuparadza munhu. Kunyangwe zvikaramba zvichitonetsa imi makazvipira henyu kuchema. Ndinongoti isisi pamunorenga mazvipira kuchema tongochema rovera toziva kuti WeKwaSitole tachemesana nemi. Wachazoteera watiziva kuti Amosi ano watongera kuti mune muchina ichibva manaka. Ndinotenda. Pano zvinhu zvakakosha zvavataifana kuti titaure, tofanira kubva tangozvitaura pano kuti nguva yekuti tichazotaura pamwe mumwe inoshanda. Zvakakoshawo Chief pamusoro ibaba. Zvakakosha kuti izvi zvinhu zvichipera izvi nekukurumidza chisusa chokunanzwa. Tizivewo kunobva mhuri idzi WeKwaSitole idzi. Kuitira mangwana. Ndakamboona imwe nzvimbo yaiti ikatambira nhasi zvinhu zvakadai isingazivi panobva kungobva ivo vachingosimuka. Unoona mwana kurovarwaro pata nomaoko mabuku zvinodai. Kuda kuzotsvaga WeKwaSitole tinowana kubva vana vashaya. Saka chakakoshera kusvika mumusha hakusi kukuomeserai. But chakakoshera kusvika mumusha ndochokuti isu tikaona zvinotinetsa zvinonzi zvakuda WeKwaSitole tinomhanya toonesana. Togumana futi musoro. Toonerana pamwe chete. Hakusi kuti tikunya kukuda chaizvo. But isisi tikuita kusaidi kwaani kusaidi kwedu.
kuti kana zvinhu zvadai zvinotofamba zvakanaka. Saka in short ndinoda kutendai sabhuku wedu nevagari venzvimbo ini. Ndinoziva kuti vechidiki vese ngozi tata taiona pa toionerawo pano ndikokuti tizive kuti kuuraya munhu kwakaipa. Ndinoda kana mukagumbuka chiona mhaya kuda kurowa chibhaka unoona kusoro ndokunouraya. Hapana wamboona achirowa makumbo muno zvibhaka ndokunouraya. Ndokuti mudzidzi ichi chidzidzi hamuna kunga kuona chiti mwakudzidza kuti mangwana kana munhu akagumbura iwe ramba wakanyarara kunyarara hauna monopa. Ambuya wangu wakabereka mai wangu waiti feya munhu wainzi feya munhu nambuya wangu. Feya munhu kana ukagumbuka iwe muzukuru nhengi feya munhu. Saka ziva kuti zvatenda zvezvekugumbuka zvakaraudzira tichiponana tichirwana vamwe vachibva mazino zvirikuenda ikoko. Ichi chidzidzo chimbuzviziva izvi. Feya munhu kana ukatadziwa nyarara paribe chaunobva ukatupa hauna wangairo wabva. Ndinozviziva kuti munhu anogumbuka ese hauna wangairo wabva kugarisana zvakanaka zvisina mhirizhonga ndokugarisana mwana. Tiri vanhu vamwe chete kudai tinongosiyana patinobva but tiri vanhu chii vamwe chete. Ndikutaura vakomana vechidiki wakati pfuure kunesi kudzika kudai. Ngatisiyane nazvo. Izvo zvinoparira uku kurowana kunoparira uku kuita nungo dzokurega kusenza kunoparira uku zvese zvinoparira uku kubata kunoparira uku zvinhu izvo. Saka regai ndikutendei nomukana uno kutaura kwatakaita pokutanga takawirana kuti muchazochema munhu tichitaura nemi. Saka imimi maoneka mapa nzvimbo kana makasununguka pane zvinhu zvinotodiwa pakuchema munhu zvishomanana zvokuti munhu yaite sei achemea kutenga urufu hwenhamo zvinodiwa panhamo zvinongodiwa kuchipinge zvinodiwa kwamutoko zvinodiwa kugwetsa zvinodiwa kupi kana marengerechi nenhamo. Tekuti kana iri nhamo zvine zvangoita zvese kofini magumbezo zvese zvinongoita parufu ndo zvinodiwa ndochikafu chewanhu zvine zvatopera. Kana madaro mhuri yokwasitore maona mukana wokudaro tapedza nemi pachiribe tichazosangana futi kana taakusanganawo mumabhawa nomumabhazi tichikwazisana zviri zvakwa. Dia como. Mas queres?
Shamiri kuwe. Ya. Karena ni wagi nama manusia dia kira mah. Yo kemana kan orang mau berdosik? Aku kau berdosik kau. Nombo kata dia. Nombo kata. Iyo setinda ufanye nini? Setinda ana sindaru? Na sindaru hivi? Ya? Gino tu tak ramah pusing kan, tak ramah pusing kan. Oh, cuma zoom. Eso es todo. Ayo. Oh, nasi ni sasa uso. Rongo nange ziraje.
Abira kana ita urunura. Waungana tiri kumusha kwa Maninga. Kunongwa kuitwa salad ngebezera kutona yokuchikaro. Mangana bemesa. Yonya twenda u. Data kufanya bangu. Uwenda kupiko kwenda kupiko. Ilaba. Yangu. Hapo magari nyamba tena kumwandaile. Tende nemukana uyoyu mombe tadziona right. Iwe Amos ndiwe waanobasa guru rekugowa mombe idzi. Ndounoziva kuti mombe iyi inodai, iwe ndiwe unotudza kana even pokuti wataura ukangozvipawo futi kwatiri tinoona maitiro ezichiwanhu chinoti ndiye anogowa mombe dzipi idzi dzaAmos. Isati mugowere nekuti isitiri wapenyu zofunga in short usiya kwauri futi Amos kuti utaure pamusoro pomombe idzi. Baba. Yaita mchisabira kutuze mwana mombe. Uyo, ani mwana osimuka. Baba manyato maka mombe. Tunga uyo.
Ana mnoto. Asa tete kurudi. Sasa ndiziba. Ane. Wait. Hari pai pastori ndo dzinwazi dziri mombe dzawo idzi. Sara pambudzi. Manzi mbudzi nehuku ndo zvasara.
Ano kose ndemri wangu matoto goma nopata. Nodinga nonsa. Savira mpiandu. Era ndipana. Yemu nandita. Alright. Saka tinga kumbira mukana uno utimbo budani mulikuwa kitu. Nega. Kutikana yere na yana baba. Amsoro hii, amsoro kakawi. Amsoro ntori ndakumisha hiyo. Nechichemo mambo edu akuda kudzoka. Akadada kuti tuombera na mambo waende akuti wasungure. Ngatibvise ngowani wana baba. Kwa mturi wa bereki. Tuombera na mambo wangu wada kuenda. Kupita maoko. Wanama ya Mungu ndio Mungu. Bando nasinge mangamine zokutaura. Right. Tinotenda. Regai titende Mwari nepawatitsvitsa. Ndaiona kuti muchivanhu chedu tine vanhu vakuru vari pano. Vanhu vakuru majena ndebo. Akamboita chikamu zvinhu zvakadai kwenguva chekuti mombe dzagoyiwa. Chinangwa chikuru pachivanhu chedu ndechekurapa pasitore. Inokarapiwa inoitiwa pachivanhu. Kanoda kuti imimi vakuru mutirairidze kuti vanoitwa sei. Nekuti munhu anorapa ega, anorapa pasitore kuti mhepo iregerwa pachikunetsai ndiye uyo akabata. Ane zvaanoita. Tisati tazosimuka hedu kogadzira zvechikafu nezvimwe zvakadaro taifunga kuti patangozvipedza kana takuenda kuchikafu toziva kuti zvipano zvaita sei zvadarika. Kana izvozvo zvaitwa izvozvo chivanhu chaitwa ichocho chinoitwa nemutumbi wakabatwa nemufi unouya pasitore kuratidza kuti awachenura. Kana chichike chapera ndichakumbira mhuri yekwamanhenga yese, vana tete, vana sisi, tichaenda pasaiti toko. Pano patiri kuona kuna ana amai muwadzidzise. Uyu Sawira wangu uyu Amoso paanenge achitaura zvaanenge achiita, wana amai avoka ngavagare padhuze, wagare zve padhuze nekupururudza mururu yavo. Ndo zvinoita kuti mweya uyu unogutsikana uchibva uchiwirirana nemi nokupinda mamuri. Ndapedzangu. Tinotenda zvikuru. Regai ndidzoke pachikamu chandandashedziwa nevakuru. Soro pasitore tikungira zvokurayiridzwa tikuudziwa zvokuita zvinofanira kuti zviitwe. Kunonzi kuparadzana naAmosi pamuchaita. Nekuti hatiti tikuona uwandu hwedu. Pamunopaiwa mumwe nomumwe anodonhedza kashindore kake mupureti kamari. Kana kuri kwekuti pano hama yenyu yakundikana kusvika pano yamunoziva kuti iyi hama yenyu, munoikandira moti inini ndini Josephine ndiri Joburg. Handiti kunzwanana. Inini ndini Josephine ndiri Joburg ichiiswa mupureti. Uyo achibva apaira zvichitofamba wako zvotopera. Hatina zvinoita. Kana paane zvimwe taakutoudza Amosi kuti kubhadhara kwaita pasitore chireka kuramba une mhuri yepasitore chibuda pasitore yako kusiya kumbata kukamira mubereki wako wauya waakumba. Ndinoona kuti kana iri mweya ngozi kungobhadhara kumaita mombo yakutopfuruka zvishoma zvishoma kubva muri nekuti mune machenesana. Saka izvozvo ndizvo zvasada kuti mukaenda uko pasitore chita chedu sese chowanhu munoteerawo muchiwitinisa muchiona zvoitika. Pureti iripo muchidonhesa kamari muchidonhesa imomo mupureti imomo zvinhu zvotofamba.
wanenge wari menyu akuchenesana nawo mari ipo ndikuti ndiyepe ndireke kunyanya kuzo utakura sika kaunye zviri right ndinotenda zvikuru right ya ipapo shona inenge yabva yatamuka kwakuda kuisa handiti nguva yese tati kunzika tireke kufambidzana kudai handiti mai manje anopa kudzi hari iri kutakuhwa inoenda kuenda kumba kukitchen mamumusha pasitole mouya munopaiwa kupi zvindore zvenyu zvichidonha kupi ikoko tichipedza izvozvo tiri kuti zvinenge zvanaka dora izvo kuti mhuri wekamanhenga hatida kuzochiedzana futi kwechipiri kuti tikuda kuzoti zvichipera izvi tobva tangoenda ukapunduka edu pasaidi pane zvinoda kuti titaurirane zvinhu zvedu zvinoita sei zvofamba murudo nemurunyararo mwari wekudenga watite nyasha wakatiite zvakanaka right ndiri kudzoka futi kwamuri kwababa story tiri kuti isisu vanhu vakabvuma kuripa nemi because wari pamwe chete nemi ndiwo munodonhedzera zvindori zvizvi kana asi pano kuna Josephat asiri pano ndiyo munodonhedzera iwe muri kuwirana nawo iwe muri kufambidzana nechi kwete kuti tikuti dzinza rese kwasitore nevamwe vari kumusha vari kuchipinga vasiri kumbozvida nezvengosi imimi wadonhedzera kuti imimi gurupu renyu vari kuwirana kuita zvinhu zvani zvenyu wasipo wacho mukuziva kuti nenge ashota hapo kana muri pomese its fine zvakanaka mungoita zvamunoita bvunza henyu makasununguka zvekuti isisu munoona isisu hatisi wanhu tiri kunyanya kutsvaka zvakawanda handiti tirikungoti imi mukakakuletana moti imimi muri 20 mukangoti dhodhwa kana tadei pamunhu moisa 20 dollars yenyu yakabatana handizvo zvahama dzangu esi kana mabudirai manje mazita anenge achitaurwa mainoti munoziva namazita handiti ini ndini miriemu mesi nhengi zvatopera zvinhu zvedu zvoita sei ndovari baba ndazobva panapa handini chabva pamutumbi wandinogara handinoda kuchenura panenge paakuitwa sei tiri kuti isisu mutumbi wako iwewe mubvundo nhandi pane kuvaechenwa zvini zvinochiitwa sei kana munhu apedza mutumbi wandinogara unoda kuchenurwa kana ndabva iroro ibasa rako iwewe ndina ndakuita izvozvo muri kuona zvazvinoita language yako Amos iwe pamutumbi wawakagara harisi dzinza rekwasitora handiti uziona harisi dzinza rekwasitora ravakagara ivi wagara pamuzukuru kana pamwana wemukwasha wekwasitora ndiwo achaona kuti mwana wemukwasha tamuchenura sei kuti harisi dzinza rani ravo ndimi muchaona ibasa renyu pastora muzichenura sei mutumbu tiri kuti isisu esuni iwe wangopairwa kwasitorawo iwe Amos nokwasitora hamusina mhosva zvatopera ende hatina kubva ipapo paunongopedza kupaira hapana sina chio chakusuma chiti Amos kana uchinzi sizo ndakuauasi iwe wakutobva ipapo tichienda kumba kuchita izvo wakutobva ipapo kuchagarepo kwasitorera basa renyu rokuti muzochenura muzukuru wenyu munoona regai nditaura ndichiti tinogona kuzvitorera pasi pasi mwana wedu ndikarera mwana wangu inini akadonha dzungu kwenguva hombe mwana ya anopesa asiri noma handiti ndozvidudza kuti mweya wakagara pana Amos apa akadhonza nguva yakati rebei anopedzisira kana tikasaka kuzvifambisa zvakanaka zvinotofamba zvakanaka munozvifambisa chi zvakanaka mwana wenyu munotomuchenura ndimi wakasosera dhanga ravo wachida kuti wasabudirwe paimomo saka kusvibisa kwawakaitawo kunzwa zvavo marara avo akaita sei pamusoroi
wokwamanenga taurai zvakanaka zviri kubvunzwa pamusoroi pamusoroi vanhu vaMwari tiri kuti sisi vanhu vokwamanenga kutaura kwamuri kuita kunenge kuri kuda kuweura. Taurai muri idi pamusoro pemhepo iri kubvunza pamutumbi wayakagara. Imimi moti manje pindurai muchiti awa mutumbi uyu hausi okwasitori. Icho vanhu vokwasitori awa vanozviziva here kuti uyu mutumbi hausi wokwasitori? Munozviziva here? Kana manga muchizviziva mochizivazve kuti kune munhu anonzi mwana munyarikani. Munomuziva here? Mwana munyarikani mukwasha munozviziva here? So muchinyarika monyara futi ndimi munoziva kunyara nokuti mukwasha ndiye akubatirai basa renyu. Hombe kudai kune mwana wake. Handizve? Ndapeza. Iri muri pastori iri kuombera iyi. Fia ndoza ndakaona chiti mutumbi watipiwa mombe pangu ndapedza kuti vanoona kuti mombe apa ngatimbonyarare waitipenzei kunoku zvataiona ndezvekuti pakusvika kwakaitwa mwana uyu achifika achibatwa sezvizvi paiti nyakusvika dai akasvikira muri mumusha maana story kumwana waana story wacho kwete kumuzukuru kwakazoendwa. Amosi abva ndiye aikwanisa kuzoti pamutumbi wandanga ndiri uyu ari kufanirwa kutendwa nezvakati, asi manje nemhaka yekutokwa story pane ungwaru hwanga wakaita hwokuti zvisaitikire mumusha mavo ndiwo waakunosangana nemombe iya kana une chokuripa mwana uyu. Tinotenda zvikuru. Regai titende Mwari. Unoziva ndiri muparidzi kana munhu ndakamira pano ndinogona kuroka ndakamira muri kwamanenga. Tiri kuti isisu pauriro zviita matauriro aita wakasasa nematauriro ndandiri kuita panapa zvazvingori zvimwe chete. Wekwasitole ndati inini mutumbi wakagahwa udoko kupesa kutaura iye akati zvaendere mberi unoda kuchina. Ipapo munozviziva muri varume vakuru munozviziva. Ndoda kutenda Mwari nomukana uno mudiki pana achine chekutaura. Kana pasina chekutaura tichakumbira kuti Mwari kutakura doro riye tichingosimuka pano tobva taenda kumba. Taenda kumba uku magadzira pokuti wapureti nasahwira omira pamusuwo mukanda zvindori zvenyu zvezve munhu achibva angopaiwa tobva taziva kuti zvemhepo yekwaye yakutunuka taisa mumba nokuti anopaira ari pamusuwo ino muchipinda ari mumba iye muchipinda muchipaya kuchibuda iye zvatopera yepo taisa mumba handiti atikuzviitira musango takozviitira pamba. Toda kutenda Mwari newo Amosi kana wabhadhawa chireka kuramba uchitendera yokwasitole hatine zvinhu zvinonetsa kumuridzi dzabvuma kubhadhara dzabvuma kuchena. Wamati mimi wapedza basa rawo nhasi awa wamati wapedza basa rawo awaka chinhu chamunofanira kuita ndezvekuti kuti mupararane nemhepo zvakanaka munodai so wauyani manje pakati pokwamanenga nokwasitore wakabvuma kuziva kuti takatadza zvino zvavanoita muchatakura hari dzenyuko ndo wanotakura wakarangawo newazukuru wacho wachidini zvese paye wauyani nokuti mabatanidzwa mamuri chii kana mapedza izvozvo zvinhu zvese zvinonzi zvinodyirwa zvinomwiwa zvinodini zvese huyani kunemi okwasitore
munogeza sewakaranga. Andidya makasununguka mune moyo murefu muchiziva kutadza kwatakaita. Iwewe mukomana iwewe urakunya kutaurisa. Ndatenda. Urakunya kutaurisa mukomana iwewe saka tichikuda panzvimbo. Iye ndiye sahwira wedu wodzinza chaiwewe wokuita kubva tese kwedu. Iye munhu anondebvuchena. Saka tiri kuti isisu wana asahwira mbosimukai wana asahwira ukwedu tiri kuti wodzinde. Simukai. Right. Ndinoda kutenda Mwari. Tiri kuti iwo varume iwawawo. Tiri kuti varume iwawawo ndiwo wanana asahwira wedzinda. Ngokuti kunyangwe pakaita imwe sahwira yongara. Kana inini ndikafa watobate vahunda ndotoziva kuti kuda ndeiwa. Urikona. Watobate vahunda ndokuwa. Wendo uripo. Tinotenda ndiwo mazisahwira edu iyoya. Saka tinotenda kuti mazisahwira. Regai kuramba makapfunda kudaiwo. Sunungukai. Saka chibanda akarore. Sunungukai. Pane konopfuma ari bodo tipabonga. Ndada utobvunza kuti kana akarora mudzorere ino kuti akabata usahwira. Hai baba. Bere rinonzi badala ere. Tinotenda zvikuru. Tiri kuti amashanje edu akita. Tinotenda kuti mhuri kwasitole. Mukatipa zvinodiwa. Doro racho raidiwa. Rapo here tairedi zvichiite sezvifamba. Zvizhinji zvinozodiwa zvokuti doro rakawanda izvi watova mutengo wekuti vanomwa hawo vanenge vakuda kumwa. Hari inonyanya kutokosha chipfuko icho cheche chikauya mukapaiwa matorapiwa. Saka tinotenda kuti vachisimuka vachitora chipfuko cheche chibva chatonanga kuuya kumba zvinhu zvofamba. Pamusoro vana tete wangara handisi kuvaona. Vari papi? Wangara pamusoroi. Tauda kuoisa mudzimai wangu mwana wedu kumba. Ndochikamu chotakuita icho chichi. Tauda kuoisa mwana wedu. Ndiwo anogara kutaura nezvavo. Muri pano, nana baba muri pano. Tosimuka, hari iyoyo doro yotowa. Topaiwa, zvingopaiwa. Zvinhu zvavo zviita sei zvofamba. Toziva kuti mahari. Hari dzemazisahwira vakuchira pastori. Vakuenda kunopairwa. Mhuri yekwamanhinga mumusha. Uno variyo atakura hari yemadzisahwira. Auya. Pinda kamu nama baba Mungu.
regai kudai so tiri kuti isusu mhuri yekwastoleka varume vese ngavapinde mukatumu varume mhuri yekwastole tinongorongana kubva kumukuru wedu tichiteerana noukuru hwani noukuru hwedu wana baba handiti ngatirongana noukuru hwedu tinoziyana handiti hari iri kuya tikuti isisu varume ava vanobuda mari yenyu iye munoisa mupureti umwe vanhu vayo munovotesa mupureti kana muri yekwastole chete muri yekwastole chete muri yekwastole chete ndiye iri kurapiwa kwastole chete wazukuru kana muchigara henyu garai pakona vanopinda weitokwastole kubuda varume pinda ese varume ndi munotanga tangopinda mukati bvatarongana noukuru hwedu right Amos
Jima munhu newa ndakagara muchitamba mwivira nokuti wakaenda wakadara havana kurapa. Hai time chitipa watu chino wani. Aya mchama, don't worry. Mchama uripo. Uripo. Pastor
takashisiya sataenda kuti sitakatambira naye kuti hanga ashisiya Yai Adem ndinenge ndambonzwa muchitaura kuti zvanzi kune munhu ari munzira wepasitora ari kuuya pamwe ndatadza aiwa asi wepasitora aripo madzibaba akarunzwa achada kuupinda wachizokutisaona reipapera ndoangarugwa taura padimai vanoti havachazondidi vachazonditsvaka ipapo mune mazosangana munhu wepasitora panzi utumbo uchishandiswa uyu unoda kuzonzi ubhadharwa panenge pachizofambiswa sei iya zvazvepasitore imi zvine matokero takusiyira nyaya iyi yepasitore ndo vachazvati vachabhadhara sei utikomborerewo unorwisa uchibva ipapa endepo ungatadze kurara iwawo uchingobuda ipapa izvezvi
Pastor waende pigwa mwana ibate mwana hapa pita Simba. Muda mumuriko manengana bwasia Amletanga wimba hivi. Mombe
Wapinda webasa. Mbaba isegura. Ngoma tunyi baba. Eu tore video kwa ngoma. Wagomana, uyaimuone, saitaka television, Utindi TV ya sata, Utindi TV ya baba ganjanda, uyaikani